kana muchida kunyatso kuona guys kuti mainini havasi mai, mainini muning'ina wamai. Firwa mira mai vako vashaike uchifunga kuti ndinavo mai ava mainini vasara muning'ina wamai vachareplace mai, ndopa unoona kuti muning'ina wamai muning'ina wamai ndi mainini avasi mai. Kana pafiwa wakuda kunyatsonotsvaga kuti help yavo, uyai mama mundibatsire, wakwenda kunovachemera, wakwenda variko zvavo but vashoma. Vana mai vanotora chinzvimbo chamai vako, mai vako vanokuvhumbatira, mai vako vanomira newe mudambudziko iroro, mai vako vanorwa vamire, mai vako wakavata iwewe vanenge vakamira 3 am vachinamatira kuti Mwari rangarirai mwana wangu. Mai vako iwewe pane zvimwe zvinhu zvaunenge usingafungiri kuti mai vangu vanenge varipo, mai vako vakamira vachiprotecta mwana wavo. Mai vanorwa, vanokurwira mai vako iwewe, vanopinda kana pasi pemvura, vanoenda kana kun'anga, vanoenda kana kumaprofita, vanoenda kana pai vachifambira pavasina kumbobvira vakapinda mupenyu hwavo, chavasina kumbobvira vakaita vachikura vanochiita when it comes kumwana wavo. Right? Mainini nawo kana mai vasisipo enda kuna mainini usvikoti ndauya mainini kudai so. Of course vanorinzwa dambudziko rako, vagongodai-daiwo hazvifanani mai mwana. Hazvifanani, zvototaridza kuti ndi mainini muning'ina wamai avasi mai. Asi wavo mwana muri mese akauya akati mai chakati because ndivo biological mother, vanomira kudai kurwa vamire kudai so. Ndopa unoona kuti mainini havasi mai. Vamwe vana mainini vakasirwa vana vevadzikoma avo vachishaika kunzi musarapa vana ndiwe, chichengeta vana ava ndiwe mai vevana. Vana ivavo vakazogumirepi? Vana ivavo vakatiza pana mainini vaifunga kunge vari mai. Vana ivavo iko zvino vari kufamba nenyika vari kudzembereka mumwe mastreet kid mumatauni akasiyana siyana nokuti vakasiwa mumaoko amainini. Vana ivavo vamwe vakasara varipo pana namainini paipa asi chikoro havachaendi. Vamainini vanomuka makuseni vachidya breakfast vachienda kuchikoro. Iwo vana vaya vachisara varipo vachinzi vanocleana mumba, vanosara vachinzi ngavanoenda kumunda, vanosara vachinzi ndo vanoita basa pamba. Vanoita inonzi food for work pamba pamainini, pamba pamai. Nokuti mainini avasi mai, ndi mainini muning'ina wamai. Kana uchida kuona even panguva yekunzi pari kutengerwa vana mumba chero vane vana ivavo mainini, panotengerwa even zvipfeko zvakatosiyana. Unotoona kuti hembe dzatengwa idzinidzi dzatengerwa vana vasisi dzakatosiyana because mainini ndi mai, mainini ndi mainini avasi muning'ina wamai, mainini avasi mai. Panofa mai vako, mai hava replaced, mai ndo one. Pavanenge vangogumira mai kuti vaguma kudai so, that is the end. Zvinonzi nherera inoguma musi wafa mai. Panofa mai vako ndipo unoona kuti mai vaenda hapasisina replacement yamother, hakusisina replacement yechi. Vana mai vanopinda mujeri vachipindira vana vavo. Vana mai vari kuhura mustreet vari kutouchline vari kuitira vana vavo. Hakuna mai nini vanoenda kutouchline vachiitira mwana wasisi. Hakuna mai nini vari kuenda kunohura chindikurira vana wasisi vangu. Hazviko. So nangotiwo chidzane kuti mana mai nini, mai nini ndi mai nini muning'ina wamai, mai nini havasi mai. Mai vako zvinoguma musi waunenge wavafushira, mai vako zvinoguma musi waunenge vachiti nhasi zvavharana, nhasi tavasiya kumakuva pai vachiimbirwa nzitambirai mwana wenyu, that will be the end. Hakuna replacement yamai. But vana mai nini, you can do better if you really want. Blood riri kumanya veins menyu muri mwe chete. If you really want, you can do better. Musabate vana musiyano, hapana bvi hapana mupimbira mwana wasisa kwenye mwana wako. Batei vana ava zvakafanana. Ndakaona vamwe vanhu vari kuvana mainini vari kuchengetwa nevana vemadzikoma vavakachengetawo. Even vaivabata rafu vaivaita sei, but vana vemadzikoma ivavo nenyaya yekuti vanga vari mainini, muning'ina wamai ari kutoona mai muna mainini, ari kuchengeta mainini ivavo. Vana vamainini vakatiza, vana vamainini havasi kuita chinhu, vana vamainini vakatorasa mai vavo, but vana vemadzikoma vai vari kuchengeta vana mainini. So vana mainini, you can do better muri kunze uko. You can actually do better and you can build a better nation. Muve neswara kanaka ari sei ma 10 days.